SADC to supervise fresh election in Zimbabwe. Dumela bakulu, the Nyametisian is back ngamsana. Mzoti niniga. And I'm so excited. Ameno zvakuda kutangidza kuita. Vanhu vanenge vachiti uri kuti dumela bakulu uri kuedza kuti chaewa. Enda iko kuSADC green ikoko ukabvunza dumela bakulu zvoreve vanhu zvoziva ndoko inotoshandiswa iyoyo degree yacho ikoko. Ndosaka uchiona panapa the Nyametisian tichibva tangoya tichingoedza kuti in short how are you people? Muri sei vanhu? So panapa muri Zimbabwe endadzoka panapa nenyaya ndiri kusangana nayo zvekare iri kupisa nyaya iri kutendera nyaya dzikadzi dziri mpoto baba pari kubvira ameno kuti huni dzacho dziri kubva kupi because vanhu vacho inenge yatotimwe kuti uyu ari kuya nehuni uyu ari kuya nemachisi uyu ari kuya nezibhodho umwe ari kuya nebreast end zvobatanidzwa ipapo machisi ka1 ndochangosara kungoti pangodirwa parafini zvinhu zvobva zvatangidza muZimbabwe vana veZimbabwe vobva vaenjoya panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti pari kunzi the Zimbabwe Electoral Commission ZEC will take a complementary role in the forthcoming fresh elections to be held in Zimbabwe on the 30 June of 2024 as the regional bloc SADC will supervise the elections, our sources within SADC say. In the SADC Electoral Observer Mission SIOM report on Zimbabwe elections, ZEC was cited as an accomplice in the massive rigging in favor of ZANU-PF in the election plebiscite last year. SADC will supervise fresh elections in Zimbabwe on June 3rd. SADC preference was and still is to have ZEC play a complementary role in the forthcoming fresh election. SADC is building a foundation for a strong democratic election process. It's a learning curve for ZEC. That's why the Zimbabwe Electoral Board has been included. Our sources within SADC say we do it on authority that SADC has since notified ZEC on their role in forthcoming fresh election in Zimbabwe. Pachanakirwa pachafarwa ZEC vanenge vangoriwo ku like tingangoti vanenge vari kuteresera kana vanenge vachingoudzwa already vanenge vachinzwa iso ZEC tongoti for example ZEC inenge iri mota anditi but SADC iri kunzi ndoyo iri kusupervise saka SADC ndo inenge ichidrive leso kuti ayo panapa takutenga panapa tatotenga kuti panapa takumira panapa totsika mabrake kuti aiwa panapa tatosvika panapa takuisa mureverse panapa takuningirira ndo zvinhu zviri kutaurwa in short panapa zvandiri kusangana nazvo zvakanyorwa pabepa iri rinowanika online reAfrica Beautiful Rune varitaura kuti SADC iyo yakatongodzi kusupervise election ZEC inenge ichiudzwa zvekuita ZEC iyo chachingoti kungoti saka taura tawina ningirikini ndo awina saka since iyo inenge iriyo driver manje rekabhero rakangoridzwa inobva pi ikangoti pi inotorira ipakakunzi chinje zvese mabrake akangotsikwa zvona saka it's like vanenge inenge ichichunwa parikunzi inenge ichichunwa but ninge ndiyawina passport chakati ndiyani hakuna zvese zvekunzi umwe aimbo supervise cause aimbo supervise maningi nacho before ye ndiyani asingazikani kuti ndiyani anenge akagariswa paside ye cause handiti maZimbabwe muri kupopota ndo nyaya ndakakubatira mbure yeZimbabwe nhasi zvekare pachannel yenyu yenyaya version handisi kunyatsonzwisisa kuti nyaya idzi hadzo mabudiriro adziri kuzoita cause these guys vari kuti their sources within SADC say they are sources within SADC masources avo ndo ari kuvaudza in SADC kureva kuti panogona kunge pane munhu anenge achivalikisira information yachivapa ivo bva vazongopiwa isusu tine dzungu 1 gig panyaya tobva tabudisa tova tokupai